Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media handitika muchifamba mineni wenyu Manasi Mwadoko Chibanda. Nhasi tiri kuGokwe kunzvimbo yaMambo Njerere. Kune nhau dzakawanda dziri kubuda asi toda kuti tikupei nhau yatinayo panapa muzuva ranhasi. Mukoma makadii? Tiri makadiwo. Aiwa tinofara. Ruzhinji rungadewo kuziva kuti munonzani? Ndonzi Melani Chuma. Chii chakuunzai paMambo muzuva ranhasi? Chandiunza kwaMambo zuva ranhasi nhau yekuti ndakasungwawo nemudzimai. Nhengo yangu iri kutadza kushanda, inokwanisa kungoshanda paari chete bedzi. Saka ndandichikumbira kuti ndiwane vangagona kundisunungura, ndatambura. Ndinokumbirisisa zvikurusa ungeve kuti nditsvage kumwe mudzimai vanoedza kuda kundigadzirira. Ndoti ndichienda kune mumwe mudzimai zvinosvika zvoramba ndoonekwa kuti nhengo yangu inenge yadzokera kungitangata pachisina chinhu chosara chiri chidiki diki. Saka ndinokumbirisisa kuti dei vane ruzivo vandiyambutsewo pandiri apa. Because mombe dzapera handichina, ndichitengesa ndichidii, mari ndadyiwa dzawandisa ndichidii. So ndanga ndichikumbirisa kuti ndikwanise kuti ndiwane wangandibatsirawo neniwo ndichamutendawo. Alright. Nhengo yenyu yaane nguva yakareba sei yasungwa? Ndingati yave negore. Mukadzi muchiri pamwe chete here? Kwete. Imimi makazviziva kuti nhengo yenyu yasungwa muchiri pamwe chete nemukadzi kana kuti matorambana? Tisati tarambana, tiri pamwe chete. Ndichibva kubasa ndobva ndauya kune mudzimai. Pandakabva kumudzimai kwauya mukadzi muduku wechipiri wandinaye ndisisine munin'ina. Ndichienda kune munin'ina wake zvairamba kuti zviite, ndikadzokera kwavari zvaibvuma. Alright. Okay, imimi makaitora mukadzi wechi2. Matora mukadzi wechi2 ndopa akabva akusungai? Ndopa akabva ndisunga. Alright. Akusungai kudaro ndokupa maparadzana? Ndobva taparadzana, ndobva daniwa newe kwavo, ndobva enda kwavo. Pandakati chimutevera kwavo vatezvara ndaisvika vaindinyima mhuri yangu. Ndaivata naivo mumba mavo. Ivo mudzimai wangu achivata nani navambuya vangu ndo vaivata navo. Ndikatosvikira pokutoti vatezvara vaiva munhu akuda kundirova. Vachinditsvagira vanhu vakadzimara vakaenda kupiwa mapurisa ekundichengeta. Ndikadzimara ndakuenda navo kwaSabhuku. Ndikadzimara ndikatozombouya mudzimai wangu akamuka asipo. Pakauya vabereki vangu chinzi ngatitaurirane mutore mhuri yako indi. Ndobva mudzimai atiza. Ndobva vanowanda paChezia pachikoro. Ndobva ndatozomuona paChezia pachikoro. Ndikatosvika paChezia pachikoro paya ndichimutsvaga. Sekuru vake vakati ivo ndoda kuti vasara achikanzelewa. Ndobva ndikati alright. Ndakudzokera kupi? Kumapurisa kuti aiwa munhu yariko asi kwanza kusara achikanzelewa. Ndipo ndakazomuona kuita mapepa ake kukoti. Ndikanoona ndakutodaniwa nekoti. Ndobva ndasvika kukoti ndobva ndataura ngati aiwa munhu zvikuti ndimutsvake. Handisati ndambonetsana naye, ndikumutsvagira kuti andisunungure sezvo iye asingasandidi. Ndite humwe upenyu nchienda mberi, ndiwane kuitawo vana nchienda mberi. Pozi vana vanga akavatora vanavo, vagere navo. Akasvika kukoti akanyipa ndeda mugura nebanga, ndikatsanangura ngati handambobvira ndamugura nebanga ini. Asi ina kuti ndimutsvage, ina kuti yakandisunga. Ndiyo ndomutsvagira chete. Saka mukadzi mudiki ari kuti kudii nenhau iyi? Mukadzi muduku nguva yose aitaura kuti nini sunungura murume ndidzokere kumurume ndinogara ndichengete vana. Vana vanongofanana ndevedu tose. Ndichengete vana. Ini murume ndinogara naye. Ndewedu tose. Ende kuve pano kwako iwewe, kuve pano pangu ini kutogwa nemurume wako ndiwakaita nditogwe nemurume wako. Saka iwe chipedza zvakati zvatakataurirana tiite zvinhu zvirizvo. So sunungura murume ndigare pamba. Ini murume wangu ndinomuda. Asi zvairatidza kuti vabereki vake ivo vaiti iwewe ramba murume uyu. Ramba. Mai vake vakatombobvunza kuti iwewe murume uyu pamukusangana ari kuvata newe here? Uye akati mai hazviso zvinhu zvavangabvunza izvozvo. Ini ndakatsanangura. Kwanza aiwa iwe munyepere kuti iwe uri kuda kuti adi anovata newe. Akati aiwa kuti kazonobahwa ke kuti tisusangana kumachira ke ndichati kudii. Zvakaguma zvakadaro. Ndikazobva ini ndikazouya kumucha ndikagara. Popa ndakazobva ndikaona kuti vana ava vanenge vari kunetsa. Ndikaenda kwaSabhuku havana kutombouya. Vakadanwa katatu kose havana kumbouya. Mwana wacho akabva achituka ikokuya. Tuka vana Sabhuku achidii akaenda kunokusungisa yeye munhu akapiwa pisodi. Ndikati no ina handina kupiwa pisodi, ndakapiwa protection order ye5 years ndisingagwi nemunhu uyu.
nyange tikagarisana tisingagwi agadzirisa ndikataura koti ndikati ini chandoda mukadzi muduku vose ndinovada ndinoda kuti pandobuda uku kwose kuzvishande nzvimbo dzose kusai kuti kunoshanda kumukadzi hombe zvikanzi dzinaya hadzitongeki pano pakoti endai kupi kwamambo nyange kutangira kwasabhuku mozoendai kwamambo kana makono akasabhuku kwasabhuku akadaniwa vakaramba kuuya vatezvara ipo vakati iyewo mwana wavo ndoda nokumangarai ipo pandakasvika kwasabhuku vapa mapepa angu kwasabhuku vangu vakatofundhuka vakati munhu kwai pane pisodi kuti watifanira kutaura naye idzodzo ndikati ini handina mhosva yandakapara zvakanyogwa kunzi kwai ndinofanira kuona munharaunda yekwanjelele ndinofanira kuona pachikoro chepachezia handina kana pachezia ndakatopinda ndichitanga kuona vana headmaster vepo vakatotaura akati munhu yakanguve akati akagara panapa aigara mimba yasvanda ndikati hongu ndivavo ndikasvika ipapo ambuya vangu vari pagedhe achibva kuchechi ambuya vakati munhu asati tamuona munhu ari kutsvaga zvikanzi munhu ari kubulawayo munhu angariko ndikati ambuya munhu wandaona wamakavanza apa tosvika kupi muchimuvanza ini ndichikuvara ndichienda mberi kana munhu asingasanditi ngangondisunungura ndiroore kumwe mukadzi ndinoroora vakaramba vakadani ndikabva ndikavatevera kwasekuru vavo kwangu kwaigwara sekuru vavo ndasvika kwasekuru vavo ikokuya vakati iwe wadii kuti usungise mukadzi wako sei ndikati aiwazve imi ndimi kuwanza mukadzi wangu uyu mukadzi muduku futi anga aripo ipapo ndobva vamutsvagira basa akaenda kubulawayo achienda kubasa kubulawayo ndobva ndataura nemunhu aimutsvagira basa munhu aitaura kuti kutsvagira basa anga ari chidi kunana chisaidire kunana chidomako ndobva ndataura nani ndikati mukadzi uyu ngadzoke ende foshuwa mangwana chakamuka achidzoka haana kuenda kubasa baba vangu tabva ikoko vakati kubva pasapoti yemwana izvi nechii zvose tokumbira mutifonere tisapote mwana wedu toka kungava chii tinosapota asi zvose zvandina kusangana nazvo alright kuti haasi ari kuda kuripwa mari here kuti akwanise kubvisa izvo akaita izvo zvose izvi ndakataura naye achiri kumba kwedu baba vakati ndingati ndomupa mombe akaramba ndikaenda kumusha kwavo kwakuna sekuru vake nambuya vake namai vake nababa vake nemunin'ina wake ndikati ndoda kuti munhu ndichibva navo pano vari vaviri ndinomupa chi mombe yake ndikutaura pamberi penyu mimi vabereki nana sekuru vake kana anoda hama yake ngauya ona chi mombe yacho muotora sezvo ndakadi ndakamutorera umwe munin'ina wake akazviramba zvose izvo zvakati handisi kuda yakasvika kumba kwedu akada kuzvimwisa mushonga mukadzi wamakatora imimi munin'ina wake chaiye chaiye here kana kuti mungurova kuti makangotora mukadzi wechitumwe munin'ina wake chaiye chaiye anozvagwa namai vake vanotove kuda munin'ina wake ndoda nowechinumber 3 ko munin'ina wenyu imimi akambozama here kutaura nemukoma wake pamwe nevabereki naana sekuru nedzimwe hama dzepedyo munin'ina wemukadzi munin'ina wemukadzi aitaura nana sekuru vake akatotaura sekuru vake vamakatoperekedza achibva kunoona ugwere hwasekuru vavo vakataura andina sekuru vake vakagara kwane mangoko vakatotaura ivo vakati no iwewo sezvo uchiti uda kugara nemurume wako nichaedza kumbotaura nasisi kuti vamboedza kuti vadi vasunungure munin'ina wacho akatotaura varipo sekuru vakati sekuru izvi zvinhu akazviita because inini murume wangu uyu hatisi kwanisa kuti tisangane akazviita ndizvo zvinhu zvakaita izvi asi hazvirambe iye kana asingati ngaangosunungura ndinogara nechi nemurume wangu alright ko vabereki venyu mimi vakati kudini nawe vabereki vangu nhau yakavagwadza zvikuru kusvikira ini ndatengesa mombe dzapera vabereki vakandibisira mombe vachiti vatezvara vati iwo chibisa mombe uye utore mhuri dzako dzangu vange vatiza uku ndikaendisa mombe vasvika vakaramba chi nemhuri dzangu vakati uyu mukadzi muduku ave kusara chiindai neuyu mombe umwe mombe ndipo paakamukatisa akanohwanda kwasekuru wake pachikoro pachezia saka pandakafonera munyaya ndikati ko munhu anasi asati aonekwa here munyaya akati kwanzi ari kurefu ndikati kule hakuna munhu ari kurefu munhu ariko kwaari ndotokuziva kwaari sekuru akati nongononyema ndikati ari pachezia ndakatomuona because pachezia paa pane vana vaidzidzapo nguva yapachezia paakasvika paa pane masoja pamasoja ava paripo masoja andaizivana nawo ndobva vandipa discussion kuti pane mukadzi akadai nemwana akadai aripo ndikati alright ndobva ndatosvika musva ndakasvika ndichinovaona ndakatangira kusvika pana headmaster asi ndakutoenda kukoti vange vanyoresa kuti ndakasvika pachikoro ndikada kugwa
tikati aiwa inini chapupu changu ndiheadmaster ndakatanga kudi kusvika pacheziya handina pandakambosvika ndikagwa nemunhu pacheziya ndobva akati ai kwanzi kune nzvimbo hatinambodii akana kumbogona kupindura pakoti akabva anyarara kuti kati wechindisa nhau yapo kupi kwamambo nyange kwasabu ngatangira kwasabu kwacho akaramba kuuya. Mama mungatange here nekutipa zita renyu? Ini zita rangu ndonzi Keslin Sibanda. Alright. Murume ari panapa ndiani wenyu? Mwana wangu. Alright. Makazvitambira sei nezvakaitwa mwana wenyu zvaari kutaura kuti akaitwa nemuroora? Matambiriro acho ndakazvitambira somubereki. Zvakandigwadza kusvikira nhasi zviri kungondigwadza. Kuti mwana wangu ogara asina mukadzi. Iye mukadzi anga aripo, mukadzi osunga murume nokuda kwokuti mwana wangu akawana munun'una wake. Uye mawaniro akaita munun'una uyu aigara pamusha ipapo. Achigara pamusha ipapo, sisi vaibva vachiinda kumusha kwavo. Vonogara ikoko vopedza mwedzi inokwana 2-3 iye asara nomuramu. Tikambozvisora kuti chii chiri kuitika ichi. Mwana uyu ngadzokere kupi? Kumusha. Hazviiti kuti aramba agere panapa. Izvo tichitaura kudaro hatizivi kuti uyu akatomitisa muramu. Saka sisi vakahoti vanzwa kuti muramu uyu ava nepambiri. Vakatanga kupenga manje kuti sei zvadaro. Ndobva tora munun'una wake ndokumudzosera kupi? Kumusha kwavo. Amudzosera kumusha kwavo ndobva ati kana akuda kuwana uyu inda kupisa musha. Akambopisa chirugu chehuku. Isu tikangomutarisa tikangomurega tikati rega tingomurega tione kuti anoitei. Gare ndobva atama navabereki vake ndokuenda kumapo. Uyu asingazvizivi. Isu tiri kuti munhu ari kuuya taona nyawa aenda zvese navana vechikoro. Tati hevo kuda achavuya. Uyu ndobva ahovuya manje. Avuya manje ndobva awana munhu apo ndokutevera ikoko. Atevera ikoko ndohako ikupi warohwa. Isu tikakwiravo tikaenda ikoko kuti tinoona kuti kumwana warohwa zvaita sei. Tosvika takawana uyu ari pastation. Akatiudza kuti mama nababa ndakarohwa. Indava. Handizivi kuti tezvara vangu vanondifungira zvipi. Uye tezvara vangu futi kana ndiri pamusha pavo ipapo vanovata nani? Vanovata neni. Muchazvionera mogose zvomauya. For sure tikazvionera toga. Kuti tezvara vanovata nei? Nomukwasha. Uyu kuti awane nguva yekuti anyengetere vakadzi vake aishayiwa. Saka ndobva isu tati ipapo achiinda ikoko, achitevera ikoko, baba vakabva vamupa mombe yomukadzi muduku kuti anobhadhara kwanzi mombe iyi ndeyepwanyazhowa. Yanzi ndeyepwanyazhowa tikati alright, saka mhuri yedu toenda nayo. Tukadaro zvanzi haana kuwacha tikati achawacha tichaenda manheru. Alright, tikati sezvo zuva ravira toenda rini mangwana. Manheru kuma6 uyu ndobva auya kwatakataveri isu. Wasvika paya vati kwai akuhwa mabayo. Tikati isu kana achihwa mabayo isu handi tinodarika nekupi? Nekugokwe center ndokune hospital tichamurapisa. Tavata kumusha kuya kwatakatiri. Tavata pamusha paya tofuma kuseni. Tezvaro vacho ndobva vasvika ipapo patakatiri isu. Vasvika baba vabvunza vati ko varipi vana tiinde mota dzinouya iko zvino. Akati vandovuya manje. Yevo tatigare tavona mai vacho vasvika. Vati kwai baba sehlule vakuda kuzvisungirira, mai sehlule vatiza tichavaoni kwavaenda. Isu tikati zvinhu zvagara zvinonetsa. Mwana wenyu kana ari kweduko anenge achida kuzvisungirira akambomwa mushonga tikakufonerai mukati hamuuyi burayai mudle nyama yenyu. Nhasi makutiudza kuti baba sehlura kuda kuzvisungirira. Saka manyaivo nemuwe sokumanya kwataitavo nesuwo ikoko. Isu takudzokera kumba. Ndobva tadzokera hedu isu kuno kwaJakana. Tikasvika tikagara uyu tikamusiya aripo ikoko vachimudzinganisa kuti asazvisungirira.
tikagara 2 days tikabva taona uyu wadi wauya ndobva tati zvino kwa uyu makati ai handisi kumboona munhu wacho handizi kuti ndoita sei ndo nhau yacho. Alright, ndaona makamumangarira kamukoma hongu. Alright, ndaona haana kuuya mudare mungaita uri ruzivo kuti sei asina kuuya mudare nhasi? Ya ruzivo rokuti sei asikauye kudare ivo vagara baba vacho ivo vaiti ivo kudara vauyi vatombofonegwa futi nemapurisa kukanzi vakati handisi kuuya kudare. Vasingauyi kudare ipo pano pane munhu ari kuvaudza zvose zviri kutaurwa namambo kuti chindei ndoda kuti muende musi wakati mudai. Saka kune munhu anomuudza kuti nhasi pari kunzi zvakati, nhasi pari kunzi zvakati. Saka ndadaro ndabva ndazvitaura kuna mambo ndikati aiwa mambo, ini ndakauya pano ndichiunzwa nekoti ndokumbura kuti mundibatsire. Vakati aiwa nyaya yose iyoyo ndakutoiziva ipo ndandotoziva chaiyo kuti pane vanhu vari kutotaura, asi nyaya yakuitika ndekuti inini ndakutoendesa vanhu kunovatora vasingati vachida vauye musi wechina. Kakangani achidaidzwa nedare achiramba kuuya? Padare adaridzwa nhasi kuda ndekwechi5 nhasi ndekwechi6 nhasi ndekwechi6 vasingauyi ndichingouya uyezve futi ndashandisa mari dzakawandisa ndichingouya pano vasingauyi uyezve futi mukadzi achisara akanditorera futi mombe dzinakudziviringa dzave 2 neyandakatoteregwa natezvara bhozi vakadzi vacho handisi kuvaona vose de kuchinzi vakadzi ava vose ndinavo de ndichiti zviri nani. Saka china chiri chenext week icho ndo paari kuuya panapa? Ndipo panzine dare vari kuuya musi wechina namambo panapa vachavingwa musi wechitatu vachauya pano vanonge varipo pano. Mambo ndipo paangambondonditsvagira umwe akandipa phone number dzake kuti mbofanira mbobatsiriwa kana zvabvuma kukwanisa unouya pano taura pamberi dare kuti akagona uyu. Asi mambo vangataura kuti uyu ari kuti ari kushandisa ndataura price yakakati chaja $80. Ndikati mambo iko zvino $80 handina asi mari yematare ndakamupa. Saka mambo vanga vati iye ngaakwanise kuti afanire kukupawo mishonga iyoyo ufanire kuve uchiishandisa newe kana wave right uchava uchibhadhara zvaunenge wawana uchava uchibhadhara kana zvaunenge wadi achanga achitaura neni kuti munhu uya hongu ndakamurapa kuti zvakuita asi kozvinandipa chakati kusvikira mabvumirana mapedza asi mari iyo yakawandisa ngaadzikewo semunhu ave nekuva ngaadzikewo pamari iyoyo. Alright, muri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinayo inosiririsa inosuwisa ushereketwa wakaitirwa hama yedu iri panapa. Tichadzoka zvakare nevhiki rinoteera kana musungwa uyu achinge adaidzwa pamberi pedare ramambo njerere toona kuti mambo vachayananisa sei vana vavo. Anokuoneka ine mufaro ndiManasi mwana kwaChibanda. Pari zvino ndotisarai zvakanaka.